Vamos pintar isso assim. Saca. Quando vai pintar, já tem a processão nele. A bridal team já está pintando. Já vamos catar o nó. Bamlochwa without ndi bunze kwa muri muzwara nasi kuti munoda here kuti mupe mwana wenyu Zanele Mlochwa kuti apinde mukutsitsa kutsvene na Piton Nyamapanda baba vari kubhuma kuti hongu ndinoda nai pururudzai uko. Asi zvakanaka kuti mubvunze mwana wenyu kuti unoda here kuti ndikupe kuna Piton. Abvuma hazi hungu baba ndipirei zvenyu ngatipururudzei. Tatenda zvikuru. Tatenda zvikuru. Tatenda zvikuru. Piton atezvara vatenda kuti utore mhandara yavo yakachena kudai izvi. So tinokupa mukana iwoyo wokuti uende uombere wotora mudzimai womukwidza padara rirapo here. Na mai padusa ndiye mai Mlochwa nasi vazo vaita muduku nokuti vari kuchatisa vana vavo mai Mlochwa.
Verse 5. Inotiyo, kana munhu achangowana mukadzi, haafaniri kuenda kuhondo, kana kubatiswa rimwe basa. Unofanira kugara kumusha, gore rimwe akasununguka, kuti afadze mukadzi wake waakawana. Tenga kubva kuna zvirevo, chapter 5, pa verse 18. Inotiyo, tsime rako ngariropafadzwe, ufarire mukadzi waujaya wako. Yekupedzisira, tichaiwana kuna zvirevo, chapter 18, pa verse 22. Inotiyo, wawana mukadzi, wawana chinhu chakanaka, wavigirwa nyasha ya Jehovha. Mwari wakomborere kuverengwa kweIsraeri. Amen. Siyalibonga kakhulu. Kodwa bobaba labo mama kabadalanga umuntu, angitsho abantu bonke badalwa loNkulunkulu. So kufanele ukuthi kathesi siqakeze izandla sibonge uNkulunkulu. Amen. Ngasivele imwari mawoko nayi. Nokuti ndo vakasika vanhu ava. Panga pachinamatwa na Church Elder, ndanzwa kuti Mwari ndo vakasteja the first wedding in the Garden of Eden. Hallelujah. Amen. We are here according to God's plan. Amen. We are here to fulfill what God had started long back. Amen. Newe muskan wasununguke ndabokuona vapenge uchiita sewanga uchiita kuita uchinzwa kutya. It is anditika relax anditika no those varamapiwa na Mwari. Let us rejoice. This is the day which the Lord has made, so isizungati farei mukati maro. So panapa ndanyora mets dzinotidzo maringe nekuverengwa nebhaibheri. Kusiya plus kunamatira equals nyama imwe chete. Hallelujah. Kusiya plus kunamatira equals nyama imwe chete. Amen. No ndo zvaverengwa pashoko raMwari namufundisi. Mufundisi vati iwo munhu achasiya vabereki vake onamatirana nomukadzi wake vove nyama imwe chete. Hallelujah. Right. Zvichireva izvo kuti avaviri ava, they are two flesh but one soul. Hallelujah. Nerudo vanhu vanobatanidzwa kuti vabve vaita one soul. So sungano iri kuitwa iyi ndeye kuti vaviri ava vanofanira kuzvinzwa kuti tiri nyama imwe chete. Izvi hazvingoitike iye nhasi, zvichaitika mukufamba kwoupenyu. Pa verse 5 ya Deuteronomy chapter 24 yati iyo munhu achangoroora anofanirwa kuexemptwa. Hallelujah. Anofanirwa kumurwa mune mamwe mabasa kunyanyisira rehondo. Hani manzwa Bhaibheri ichitaura achangoroora haatenderwi kuenda kuhondo. Sei kwasingatenderwi kuenda kuhondo? Anzi gore rese ngaagare ari pamba achifadza mudiwa wake. Hallelujah. Amen. Tamari, uchatora live without pay kaiwe. Anditi ka? 1 year live, anditi? In order to please ye, anditi? Na iye ozwa karotero 1 year live. Kutra utivanyatso bonda. Amen. Manje, kana mukasawana nguva yekuve pamwe chete, amuva achieve goal yekuve one nyama. Anditi ka? Ndopa uno zonzwa manje makura ezane layo kuti iye lapa sengihlalela abazukulu bami. Kodwa wena awusaphilile, unenge uchiri mpenyu. Zane lokuti hapanapa hapana chatagarira pano, ndagarira vazukuru vangu. But iye zvino izvi, iye nhasi 24 December muri kutanga ejeni. Anditika ejeni yekuti imimi mubonde, imimi muve nyama imwe chete, imimi muinjoye God's plan ye marriage. So kutaura kwaita shoko raMwari. So mamwe mabasa aya aiwa ngati tsvetei.
Rekezai ndukutaure kunyangwe ruva mwari mudzimba umu vakagarisana mudzimba vamwe vachona vakatorambana kudhara dhara. Haleluya. Vakatorambana kudhara dhara. Umwe akatozotora mubhedha wake ndokuisa uko nedzimba dzenyu dzakakura dziriko idzi. Umwe ndobva atora mubhedha wake ndokuisa uko. Hapasi sina kugara pamwe chete. Zvino Beaton nazanile regedzai ndikurairei kuti kana
witnesses. Isusu tiri zvapupu zvekuti ava vadikanwa vari kuzadzikisa zvivimbiso zvavo nezvido zvamwari. Kwauri muroora nemukwasha, ndinokumbira kwamuri kuti mupinde mukutsvitsa uku kutsvene kunoera mune chokwadi kuti kutsvitsa uku kwakafanira kugara mamuri muri vapenyu muchitya Mwari nekuyeuka zvikonzero zvakamisirwa tsvitsa. Ndinokurayirai pamberi pamwari iye unopenengura mwoyo yose zvekuna iye wamunofanira kupa mhinduro. Kana mumwe wenyu achiziva chimwe chikonzero chingakurambidzai kuti musanganiswe mukutsvitsa kutsvene, akafanira kutaura pachena iye zvino. Kana umwe wenyu ane reason, umwe wenyu ane chikonzero chekuti no mfundisi zvakwana, pamasvika ipapa chiregedzai vanhu vaende vanodya. Hazvichaite. Pane ane chikonzero here? Tombobvunza kwauri muroora. Hanzi nemuroora handina, adzungudza nemusoro. Ngatipururudzei. Handei kumukwasha. Hanzi handina chikonzero. Ngatipururudzewo zvakare. Tatenda zvikuru. Mukwasha, ndoda kuti uteere mumasure mangu. Ndinotaura pachena nemazwi anoera. Ndinotaura pachena nemazwi anoera. Ndinotaura pachena nemazwi anoera. Kuti ini handizive chimwe chikonzero. Kuti ini handizive chimwe chikonzero. Chingandirambidze kuti ini. Chingandirambidza kuti ini Bitoni Nyamapanda. Ndisanganiswe mukutsvitsa kutsvene. Ndisanganiswe kutsvitsa kutsvene. Na? Nazani nemudochwa. Amen. Zive chimwe chikonzero. Haleluya. Tauya kwa roora. Ndinotaura pachena nemazwi anoera. Ndinotaura pachena nemazwi anoera. Kuti ini handizive chimwe chikonzero. Kuti ini handizive chimwe chikonzero. Chingandirambidze kutsvitsa. Chingandirambidze kuti ini. Chingandirambidza kuti ini. Zanele mlocho. Ndisanganiswe mukutsvitsa kutsvene. Ndisanganiswe mukutsvitsa kutsvene na Bitoni Nyamapanda. Amen. Shasha idzi dziri kuwirirana. Amen. Amen. Ndanga ndinawo kumba wavari kusochingangazve marumwe zuro ndakaona kuti shasha idzi dzichiri kupisa pisa, saka hapana kamhepo kanopinda apa. Handitika dai zvikaramba zvakadaro. Right, mukwasha, teerera zvakanaka naka. Unotora here uyu musikana kuti ave mudzimai wako wemurau, mugare pamwe chete mumurau wamwari mutsvitsa tsvene? Nomutora. Ani nomutora? Muchato wedu uyu muchato muviri muone. Is it two ini? In one. Muchato uyu unoraramwa vanhu vari pasi pemurayiro wani wamwari, vozorarama zvakare vari pasi pemurayiro wemutemo wenyika yedu yeZimbabwe. So tiri kuti isusu unofanira kugara naye mumurayiro wamwari. Handiti unozomuda here? Hongu, ndinozomuda. Unozomunyaradza here? Hongu, ndinozomunyaradza. Unozomukudza here? Hongu, ndinozomukudza. Unozomuchengeta here? Hongu, ndinozomuchengeta. Haune shuwa iwe? Haikona kuti mudzimai wako agoonera kugadzirwa vhudzi kumudzimai wemurume wepa next door? Aiwa, kwete. Zviite iwe. Wanditi mukurwara? Mukurwara. Muutano? Muutano. Unozenge uchimuda? Amadhodha, handisi kuti umama engakuda sebizo wavo kubaba zana wasanini lizotata alapo mukuhlani. Hayi vakiti lo, hayi sesidubekile sibili. Gcina wedwa wamtanda wedwa. Handiti kubaba zana lingazwa kuti uyagura
mchele mti tatu kambisa spesela sizawuya sizokuncedisa khona ngapho ngapha kabuyi andithi ndizozo tobvunza mbunzi wokupedzisira hauzoda vamwe vakadzi vose here nokugara naye oga muchiri vapenyu mose lapo kulenkinga hauso
ziyazeni chimira izvenyu ipapo stage yedu inenge rwich ngati namate kwa ino tida kukutendai mwari nekuda kwechitwe ichi tasvika munguva inokosha munguva yemucherechedzo baba vedu vana venyu zvavakasarudza kunyangwe nezvipfekwa izvi ndakuzvinyengetera baba vedu kuti zvireve chimwe chinhu mukati meupenyu hwavo zuva rimwe nerimwe mwari pavachange vachizviona zviri pakati peminwe ngazvichivayeuchidza rudo rwavaita mukati mezuva ranhasi nazvino tikunyengetera chitiropafadzai mwari muropafadze chimwe nechimwe chavachabata mukati memba yavo muzita nemuropa rajesu tinonamata amen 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 tatenda zvikuru kumbira tatenda zvikuru ring aina join mucherechedzo wekuti rudo urwu harusi rwemubatanidzwa chinhu chimwe chete rudo runozoitwa rwemubatanidzwa kana kwave nesmall house ring iyoyo inenge yatobreaka nepakati zvino urwu urwu rwakatenderedza handiitika so ndichakumbira muchinda kuti usunungure mhete dzemudiwa wako vamwe mupururudzireiwo muchimusapota ari kufara sarudza munhu wachona tione kuti unouziva here munhu wachona unopfekedzwa mhete ndo ya iye naiga potera mumasure mangu ndinoisa mhetei mumunwe wako sechiratidzo chekuti tatsvitsa muchitenderano chemhiko tsvene zvaitwa nesu nhasi muzita rababa nomwanakomana ari kumanyira mberi hanzi zvavakurumidza vanga vasati vatora tiratidzawo ungando rakuunganira ii ngatipururudzei amen amen ring idzi dzine ngoda wototsvaka mabodyguards nekuti ngoda munoiziva kunetsa kwayo muno muzimbabwe handiti haikonai kumboisiya iwo wotofamba navo handiti tikawana kuti madiamonds asisipo aya une nyaya so tora tori izvozvo chaizvo mubatsira akamufanira o vanokugama orit kugamai zvenyu mucele kuti ivandla lisukume kancani nje batanai maoko astanda zenyu muzita renyu baba neromwanakomana neromweya mutsvene nguva yatanga takamirira tasvika pairi zanele mulochwa Beaton Nyamapanda vapfugama pachigaro chenyu kuti vabvume kuti hungu baba tapinda mutsvitsa hungu baba ticharararama sezvamunoda panguva ino Jehovha musiki wedenga napasi ndinokumbira musumudze ruoko rwenyu rweropafadzo rumhare pamusoro pemba yevana ava ndoda kunamatira zanele kwanyamapanda kwaaenda ngaaropafadzwe ropafadzai chibereko chake ropafadzai dengu roupfu hwake ropafadzai chivazhe chake ngachizare nemufaro ngachizare nerugare ngachizare nekudya mwari ropafadzai Beaton Nyamapanda ngave baba nechimiro
Baba anoremekedzwa mucommunity. Baba anotungamirira muri murudo. Munyasha. Mukuzvininipisa. Mukuzvideredza. Nekuve nehanya nemhuri yamamupapa zuva ranhasi. Tinokutendai Jehovha. Gamuchirai mhuri iyi. Neropa ramambo Jesu Kristu.
Pururudzei. Tatenda skuru. Kwa sara 1.5 minutes. Saka. Kuti vana vadi kunyibera kana mufundisi vanokumbuka skuru. Kana mufundisi akati 3 minutes. So fara kubuda dziri 3 minutes. Hadisi. Apana plate chango improvisa. Iyo plate rapwe. Zvakanaka ire gaidi kumbira vavirava. Kuti nokuti rudo zvinoreva nyangwe kana kudyisana handiti nai. Saka gaidi kumbira vavirava kuti vambodyisana. Vachitingo tiratidzawo zvazoitika kana vava mukati memba yavo. Asi ndiri kuvapa vachidyisana paine condition. Kuti hapana anobata neruoko keke racho. Robatwa nemuromo. Robatwa nemuromo. Kasikai. Roida kumuromo. Maita ya jino kitsa. Yangu penso baba wako, jikiso wa amai. Rino toreka. Vapengu ya kumeza. Vitu wanayuna utazukuseka, ndidi. Tiripa pressure. Yawe nguwa ya baba. Yekura jizarudo kuna amai. Sio mane sio mamsa kasi enyu. Kicho. Kasi. Mtema kakaiso. Sosere futu kujika kwa shi. I was up on it. Alright. My time. Mudzimai akazotarisa kuti ine expiry date here nokuti anga aona rudo rwusisimo mumba. So certificate haina expiry. Mwari rugare bagutesa. Tena shukura kumone. Yes.
kafura pano riswe pano rokupemberera izvozvi onai kuti maista kafura pane vanonyora nemadishi nokuti pachauya mari mazvokusha nemarani izvozvi ndezvaka kafura gari yapo Umpostolo Petro ayesezifihli lokwempele sesaba ukuchitheka kwegazi lawo. Manje umpostolo Petro aphatha. Asi unkazana wabuya wafika athi why wena ufana nalesani sikini. Ah msikana sikasuka saka iwe unofanana na uya uya tasuka. Mina mina mina. Petro akati hayi ni yeye. Kwapamazwe. Ah bayigona manje bapamazwe. Baba na mai mlocha vati ni Maria mupano ya ticha verengai. Inofani kwa kuita $900. Hati zani ile na pito ni maita chunuchaka naka. Asisose sezo ya manza. Aba fundi sibe kuluma. Konke kukara ngunkuru kuru kutikuwe guste kupete guste. $900 ya kanu uzi lenzintu enche batu wabami. Mubaba lo mamu mlochwa la hapa ya babona. Sesi bala manja. 50, 300, 350, 400, 500, 550, 600, 650, 700. Baba lo Utendelo kwate kuluma kuti nge $20 zanele babai aso ngo wethu Hey Kana mada makuta muta sanga makura kwani Pere jofisa na mai baro ti ajuta tipo wanisani vambungo wasanganisa tisika vakombore ne 100 rand Mai chindedza na mai kamoto vanini na va mai mulotswa vanotafara zanele zvakanaka zvaite $20. Ana baba na mai tube terena. Ana baba na mai tube. Sisi ndakazwa kwa teko ndakaiona asino kuta moto zeni. Andisati. $10.
Anti waita zakanaka mwanangu ndini elder betu that net $10.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on, far across the distance and spaces between us. Oh,